panguva ino iri kuonekwa kunzi Firebrand Bombshell aiwa haasi kubatika panguva ino. Aiwa is very very silent. Vanhu pana pavari concerned vachiva vachibvunza, aiwa vachitaura, even macomment section vachiti aiwa sei Bombshell angonyarara, is he safe? Hapana zvakasangana kana zvakamuwira here. Panapa tinoonawo mamwe mashoko leaked audios kunyange zvavo asiri verified anobudawo aitaurawo mashoko ekuti Bombshell panguva ino is currently not feeling well. Aiwa pane health challenges ari kusangana nawo. Sanapinda mashoko atuka people they are concerned about Bombshell and subscribe or like or bell icon. Timina mchinji radio mudanyira chiti where is Geza? Tamushuvira or we are concerned. Asi boy here Geza munhu akangoti hatizozivi kuti kwakanaka here. Vanhu tinovhundukaka, vamwe vanoti akapiwa chibhegi chemusvo wemari, ndizvo zviri kutaurwa nana Chamwanda. Vamwe ndo vanotiwo akanotsvaka upoteri kuJoni uko asona nevakomana. Pane zvatisiri kutaurirwa. One thing Geza did for sure was to help Zimbabwe find their voices again. That he did. The horse has bolted. It would be difficult for those who are eating quietly to put the horse back mudanga. If anything we miss, the 2030 military term state of the nation Geza addresses, it would have been great to hear him on Independence Day. Pakakanganisika. Ndo mashoko anobuda panapa vachiti aiwa tikati tambonzawo voice raFirebrand Bombshell Geza vachingotaurawo paindependence yedu. Panapa vanhu vari concerned vachiti aiwa maversions enyaya dzakasiyana siyana ari kutaura vachiti aiwa vana Jakwanda ari kuchiti akapiwa bhegi that's why anyarara. Vamwe vari vachitaura mashoko achiti aiwa akanovanda after atanga kutsomwa nevakomana. Vamwe vari kuitaura mashoko akasiyana siyana pamusoro paBombshell Geza. But now people are asking kuti chimbotiudzai mashoko echokwadi kuti Bombshell Geza ari kupi. I'm sure Bombshell Geza semunhu womoziva anopa maupdates ake paYouTube. Aiwa even mavideos edu panapa tichiverenga vanhu achinyatsonzwa maconcerns evanhu anenge achisvika achimanzwa. People now aiwa they are waiting to hear his voice kuti aiwa what is he up to. Noda kuti angotisira nawo impeachment. Panapa kuti how far has he gone nema-issues e-impeachment. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pena comment section medu. Kuti mafunguro enyu musanga subscribe or like, chitoon the bell icon.